Nelson Chamisa, vanova president with the main opposition munyika yeZimbabwe, ashungurudza yaMnangagwa. Zvaita kuti yaMnangagwa asubmite letter kuSADC ayo achivaudza kuti vamise mafresh elections. Sandapinda mashoko ataugwa neThe Source randikubhesana Africa Beauty rekuti newspaper remuAfrica ndokuti bvasubscribe like kuti on the bell icon. Nokuti vanyora mubepa navo ravo vanyora vachiti Zimbabwe disputed President Mnangagwa has revealed that the main opposition leader Nelson Chamisa is actually calling the shots on what's happening in Zimbabwe. In a 30-page document Mnangagwa submitted to SADC, reviewed by the regional bloc on April 3, 2024, the disputed Zimbabwe President Mnangagwa is seeking to convince the SADC to set aside fresh elections in Zimbabwe, as the political situation in Zimbabwe does not warrant that. President Mnangagwa of Zimbabwe, whose election is in dispute, submitted to SADC in a 30-page document that he has been talking with the main opposition leader Nelson Chamisa on the way forward after the disputed elections. Saka ndo mashoko avari kuya vaitaura panapa vachiti yaMnangagwa vakasubmita mapapers ake achiti aiwa situation yemuZimbabwe haingasustain kuti tiri mafresh elections, asi kubva kwakaita ma-elections muna 2023 aitaura naNelson Chamisa. Nelson Chamisa akati anogona kugara pasi navaMnangagwa kuti vakwanise kutaurana kuti voendera mberi nekugadzira nyika sei. Mashoko ari kubuda musosi Africa Beauty rwinde vataura kuti aiwa Nelson Chamisa ari kunzi anogona kubvuma kuti agoshandidzana navaYTSccc, and then yaMnangagwa obvamisa mafresh elections kuti aite muZimbabwe. Mashoko ari kubuda musosi iri chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu, saka no subscribe or like, chinotina on the bell icon.